mukomana anonzi Daniel Garwe takuona kuti anzi haazi chinhu nevakomana maWar Veterans vana Blessed Geza. Panapa tinozoti vana Daniel Garwe makavaonzwa vachibuda kutaura mashoko achiti aiwa isusu mashoko anotaurwa panapa nana Geza vachiti they are going to stop mutungamiri wenyika yeZimbabwe kuti ateni his 2030 agenda. Vataura mashoko achiti aiwa vakomana vaive vakomana vakafela hapana chavanomboziva. Isusu kunyange varipo kunyange vasipo we are going to attain our 2030. Panapa tona Blessed Geza obuda achireplya kune mashoko anobuda kutaurwa panapa nana Garwe. Ndokuti subscribe like what on the bell kuchivira paendo ya comrade Blessed Arageza tona amposta picture aramuri kuona iro revakomana ve the ruling party vakomana vari kuleya kune mutungamiri wenyika vaemarson Mnangagwa vabuda nyora chiti we are going to deal with all those who are convening with ED for him to stay beyond the constitutional term limit set in the supreme law of Zimbabwe and bring them to book. We have secured financial support we needed to start the war against him. Enough is enough. We know how it's done. Mashoko ataugwa panapa vakomana munyaso kumarefreza nekudzokorodza munyaso kuona kuti pana maWar Veterans ari kuti tava financial support but we do not know kuti financial support yacho yabva kunani vachiti we are going to use that support yavakawana kuremova vakomana ava vana Daniel Garwe wachine mutungamiri wenyika sezvavakaita muna 2017. This question panapa takunototi pakutoda security yekuti tinoona kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe ari pari safe here kuti vakomana asahamiwa in the likes. But panapa tinyaso kuona kuti vana Geza panapa vari kutoti hapana chiri kutombotimisa in all the possible ways. Tiri kuto outsta mutungamiri wenyika yeZimbabwe. Mashoko anoshamisa aonekwa nevanhu kuti maWar Veterans panguva ino they are now serious and the people they are now watching kuti zvichaita sei, and we know kuti people vari kusapota vana Blessed Geza vachiti aiwa taneta field politics taneta nadzo. Tudze mafunguro eimoti kudi pamusoro pechiitiko ichi pinda comment section medu musana subscribe or like channel on the bell icon.